Ipap. Awuri pa ipap. Magadieng. Tawri sen magadieng. Magadiko. Duro fara. Ugadi umba kwenyu. Umba kuri right. Munoudza abantu kuti ndiri murume wenyu kaini. Prophet ndokumbirawo kutaurawo chokwadi. Prophet mune namba dzangu. Tinotaura nyaya. Motaura nani? Ndinotaura neni. Neni. There's nothing which is hard as a ministry. I want you to see what I face every day in ministry. This is what I face every day in ministry. So, imimi makato seta marriage date again. Prophet, nditori nelist yatakataura tiri vaviri tikatonyora pano. All right. Makato posta pa Facebook and Prophet ini ndakaposta pa Facebook. Magati Saka satellite vakauya kumba I think vakazviona ndikavaudza kuti ichokwadi. Ndavaudza kuti ichokwadi ndikati aiwa imimi taurai na prophet because haisi nyaya yangu na prophet. Prophet mukafonerwa na satellite leader wedu ndikati aiwa prophet kana vachita hazvisi chokwadi ndakudelete zvinhu zvavo zvese. So imimi prophet mukadaira satellite leader wedu kuti haisi nyaya asi ngavauye kuno kuchechi na umanovhala. Saka ndauya naamai ava kuti tinzwe chokwadi kuti prophet mamuchindivhara here kana kuti. All right. Imimi magambo sanga neni 1 3 tese 3 2 jet. Kanti yango tera pa phone pamukutaura. Prophet tine namba dzenyu 0780247537. Ndo namba dzangu idzi. Ndo dzandutaura nadzo kwamuri nedzimwe dzinopera na 535. Ndo namba dzangu. Ndidzo dziri 2. Ene ndinotombokusenderai futi muiri wangu.
enda paFacebook uputse post yavakaisa. So vakachinja zita remwana wavo akunzi Wendy Walter Magaya. It's a pleasure to inform you that regarding our event, marriage reunion through lobola payments procedures between the Prophet. Ndavunza mvunzo wamusawapindura. Ndati makambotaurawo neni here fair. Pasiri pafoni pamukutaura. Prophet, handiti munouya kumba kwangu kana mwana wangu anokuziva ivo. Saka imimi munemba here? Munemba? Ndine dzimba 3. Dzimba 3? Dziri kuChegutu? Chegutu ndine 1, then Bulawayo neimwe muHarare. Makambira makaroorwa here? Handina kumbobvira ndaita murume kumba kwedu havatozive munhu kunze kwenyu imi. All right. Namba dzamataura dzekutanga hadzisi namba dzangu. Munhu wamukutaura naye handimuzive. That's not my number. Kana ndedzeprayer line here. Taura kuti namba dzavataura tione kuti ndedzeprayer line ndedze. Nyora pastone pascreen. 07802475. Mirand. Siyamango, put a WhatsApp ashton. Mom, tererai, Mama. Mama, tererai. Your accusations are not small. They are very serious accusations. I can make you arrested or anything. So, tererai. Tererai. Now to mupe overseer phone. What are the numbers I'm going to watch? Can I remember pretend that I want the overseer to go and open a police case? So if I overseer phone number. Overseer, ndipo picture ye mwana muskana but mwana mudiki manje azizoite. No, don't take on the screen.
vakatora mwana womusikana ndobva vamudhirowa ndebvu. Aiwa, musiyei mwana musiyei, mwana musiyei, mwana musiyei, mwana musiyei, musiyei mwana. Musaiti hashana kukudzewo latest, handichakudzei futi nyaya. Handichakudzei nyaya, handichakudzei nyaya. Teererai, last week but one. Vakagara pakona apa, pane mukadzi akadedza kuti ndine mwana Naprophet, makamunzwa? Zvogara zvichiitika izvi. Akabvunzwa uko kuti zvanzi ndaida attention. Ndakanzi kumasowe ukaenda kusvika kuchechi ukatedza kuti ndine mwana Naprophet, Prophet anobva kubatsira. So this is common. This is not new. Mother, mune chechi yenyu kaimi? Mune sowe, mune chi? Andite zvechechi. Aiwazvo. Amuna jira red ramunofuga here roenda nengirozi nokuwirai. Andite zvechechi, ndopinda musatellite muno. Ndati amuna jira here rengirozi inokuti kana makaripfeka jira iroro ngirozi neyakwamuri. Ngirozi maiko. Ndinongoita munamato chete. What's happening? Calm down. Amen. Hallelujah. This, a certain woman went to one of our properties in Mount Pleasant. Asukanonoka. I'm here to see my husband. Ndova anopa gate varamudza kupinda. Ndobva enda kupolice. Your wife wants to see you. My wife wants to see me at the police. And I found mama gani kati ko ansuziziyaini. Vanonyora dossier yakadai, a very big dossier. Pakatarodza my pictures. Zvanzai wa asiri. But I thought Indiana is Magaya wacho. This always happens. This always happens. Umakaro wapa geda apa. Ataura kuti ndiri mudzimai wacho. Tine vana tese. Pakabvunzwa namaswera kuti mwana nyana makore mangani. I was still 31. Manzi mwana ane 35 years. Aito umombe kwa ndiri mwana wacho. Ministry does that. So when you come to church, after the whole week you are fighting all these things and all that, then you don't get a testimony. That's why it affects me. Why are you not testifying? You must testify. The only way of defeating such plans of the devil is your testimony. That's the only way. Hakuna imwe testimony inofura iyoyo. Vazokupa phone here. Siya, ndingade kuti ndione namba dzemuna kutaura naye tizoti ndiani. Maybe kune munhu akutaura naye vachita kunge inini vachi andiziyo wangu.
Chigo. Overseer, what's wrong? Eh? What's up expire? Oh. All right, it's okay. It's okay. Overseers, with the leaders of counseling, tinotaura now, I want to know what vaitaura nani. Because I'm very much told with pane munhu wavaitaura naye. Akuziva kuti ndiani ane namba dzavainzi ndiye prophet wacho.